Dare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvanyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ndine umwe muroora wangu uyo ari kuCape Town, inini ndigere hangu munomo muJohannesburg. Saka muroora wangu uyu iye ane pamuviri. Chinzwai zvandakazoita mukoma. Saka muroora uyu handitombozivi kuti why is it ndakazongotanga kungomuvenga just like that, but all of a sudden ndakabva ndazongonzwa muroora uyu ndava kutomuvenga. Zvino mukoma ndakabva ndachizoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomusurprise nekumutengerawo zvimwewo for preparation. Ndakabva ndazoenda muAckermans ndikabva ndazonomutengera baby towel uye zvekare nezvimwe zvandakamutengera. Zvinhu izvi ndokubva ndazozvibatisa necourier zvakatosvikako kuCape Town. Zvakasvika, this was last week, paakazosvikamuchira zvinhu izvi. But chaasingazivi muroora wangu uyu ndechekuti zvinhu izvi ndichizozvitumidzira ndakatanga ndaenda nazvo kuno kwatigere kune vamwe madzibaba avo vanobvawo kumaareas ekwamutare uko. Vanobatsira, but ivo kana vachibatsira it's not like vanongoda vanhu vanenge vachiuya netumwe tunyaya twekuti ndikutsvaka mabasa kana kuti kuda kuti ndinge ndichizoroorwa, like is very serious zviya zvekutoti kana uine munhu waunenge uchida kukuvadzisa then unovabhadhara. Like ipapapa ndakavabhadhara mari iyo inokwana kuita 7,000 rands, but handina kuvapa yose cash. Musi wacho iwoyo watakatanga kuita miko the first time around, ndakavabhadhara mari yange ichikwana iyo kuita 3,000, then vakabva vazoti imwe yacho muchazondipa zvangu pashoma pashoma. Madzibaba ava muarea imomo mavanogara vatori nemukurumbira zvekudaro zvekuti pamba pavo panogara paine maSouth African akawanda vanoratidza kuti vane mari dzavo. Like pandakaendapo ndakatoona painge patori nerimwe ziIsuzu rainge rakatopaka, rainge riri reumwe muSouth African uyo ainge achinzi hanzi uko kwaanogara kucomplex akanetsana neimwe family. Saka apa ainge achida kuti ange achiitirwa miko dzekuti vanhu vaivai vange vachizotanga kutambudzika, mabusinesses avo ange achizobhuroka. So madzibaba ava vakandibatsira, and the reason as to why ndakazosvika pakugadzira muroora wangu I really do not even know up until this day. Ndinotombozvibvunza kudai, ndinoti kana ndakagara dzimwe nguva ndinotomboita sekunge ndarivara, so ndichingozvibvunza kuti but why is it muroora wangu ndakamugadzira yet iye ari munhu ari boo, munhu asina kana kumbogara akanditadzira kana kuita sei, someone that we really accepted, but all of a sudden ndakabva ndangobatwa nemweya wekuti ndikufanira kuti ndinge ndichingomukuvadzisa. So mukoma ndakaenda nezviya zvandainge ndakatengera mwana wake, ndikabva ndaita kuti madzibaba vange vachizozviyeresa, vakabva vaita zvavakaita, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizvitumidzira zvinhu izvi. So courier yakati yasvika kuti inge ichizodropa zvinhu izvi, ndo pandakabva ndazonoita weti. Ndakati ndanoita weti ndikabva ndazomwaya weti iya pazvinhu zviya. So ivo vakanditi hanzi weti iya yandakamwaya ndeyekuti uyu muroora kana kuri kunzi akazokanganisika pamberi apo mushure mekunge abva mukubetserwa, then kunyange akazofamba like paya pavanenge vofamba havambofi vakabata inini, vanokwanisa kutobata umwe munhu wekutoti anenge asvitomborina kana mhosva zvake. Ndokusaka ndakanzi ndige ndichiita weti, then kana ndaitira weti muruoko rwangu ndobva ndamwaya weti iyaya pahembe dzemwana wehanzvadzi yangu idzo dzandakatenga. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kungoti Mwari dai mandiregerera, haminowo kuti ndakabatwa nemweya wakaita sei.
and I blame my other friend uyo akazondiintroduce kwavari madzibaba ava, because akatongondiudza kuti iye ainge ainewo munhu waainge achida kugadzira ndokubva azonzwa nezvavo madzibaba ava. Ndikatomuperekedza, akati I don't want to use my car because handidi kuti murume wangu ange achizoona kuti ndiripi. So takabva tazoenda tose paya, we used my car ndokuzototanga kuzototaura navo madzibaba vaive kusvika pari zvino tinotowirirana. But still, even though I am regretting, ndine umwe futi munhu uyo wandiri kutarisira kuti ndinoda kuti vange vachizondigadzirira munhu iyeye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvamakaita vanzvadzi makakanganisa. Ameno kuti zvinoita here kuti muroora munge muchimuudza apa hembe dzacho makatodziendesa. Dai kwanga kuri kunzi hembe idzi mainge musati madziendesa, at least you were going to take them and destroy them. What if hembe idzo the preparation dzamakatengera mwana wehanzvadzi yenyu, your own blood? What if something bad happens to that child? So ameno kuti mungavafambisawo sei, but you need to inform maybe your brother or anyone that is close to these people. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaveka chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo zvakazoitika kuti ndinge ndichizosvika pakuroorwa nemurume uyo akazondiroora. So mukomana ashe, inini I was single at that time, ndainge ndiri pakutotsvakawo someone who could love me. Then ndipo pandakabva ndachizopiwa mushonga wandakapiwa, ndakaupiwa apo pandainge ndaenda kumusha. Pakuzonodzoka vatete vangu vakabva vanditi tora mushonga uyu, then kana uine munhu waunenge uchifambidzana naye unongoti paya kana wamubikira, then unobva wazongokandawo kamudzi aka, munhu iyeye anobva atokuroora. Andikabva ndati zvakanaka itete maita basa. Ndokubva ndadzoka zvekare kuno kuJoni kubasa. Zvino ndakati ndadzoka kuno ndakabva ndatanga kushaya mukana wekuti ndinge ndichibikira uya wandainge ndava kudanana naye. So ndakazoti ndaenda kusleep over kumba kwake, then ndokubva tanetsana mushure mekunge ndabata mamessages ekuti ainge achitotaura neumwe musikana pafoni pake. Ndakarwadziwa, but ndikatoona kutoti munhu uyu ndaifanira kutoti ndinge ndichimuitira plan. Takanetsana tigonetsana paya. Then mangwana acho makuseni ndakabva kumba kwake ndichienda kubasa. Then later on usiku ndakambozama kumuignore, but ndakati ndamuignore kudaro mwoyo wangu wakabva watanga kurwadza. Mushure mekunge ndazama kumufonera wanikwe shasha haichabatiki online, ndikabva ndatoti pano munhu uyu ndava kutomufambira. Pfungwa dzangu ndaitozviudza kutoti maybe ndichasvika ndigomubata red handed, ndichiti at least kana ndikakwanisa kumubata ari red handed aine munhu, ndinobva ndakwanisa kuita move on with my life. Ndakati ndasvika kuya mukoma ndikatosvika dhoo rainge rakakiwa. Zvino apa ndainge ndichinzwa nzara. Friend yacho yakabva yati no, you can stay here waiting for him. Ndakabva ndatanga kubika paya because ndainge ndichinzwa nzara. Mukomana ashe ndakati ndakamutarisa friend yake ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu anokwanisa atori iye maybe wandiri kutofanira kuti ndinge ndichizomupa mushonga wekuti ainge achizondiroora. Ndakazoti ndava kubika paya because iyewo ainge achitoti ndotonzwa nzara, ini ndava kubika. Ndikabva ndati haungabikizve ini ndiripo. Ndobva ndatanga kubika. Zvino ndakazoti ndaona kuti munhu ainge ari busy nefoni yake, ndobva ndakabva ndazongotora kamushonga kaya ndikabva ndazokakanda mubeef stew yandainge ndichibika. Munhu ndokubva ndamupakurira. As for me, ndakabva ndazobuda ndichiti ndainge ndichida kuenda kunotenga mukaka, saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndonotenga inkomazi yangu, ndikabva ndazoya ndikabva ndadya sadza zvangu nemukaka. Even though kabeef kandainge ndabika kainge kachita kunuhwirira ndichinzwa kuti ndiri kukada, but ndaiziva kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichidya. Zvino akati adya mukoma akazoita usiku hwose ongondinetsa.
because uya akabva azodzoka hameno kwainge kwakaendwa but ndainge ndisisina kana basa naye mushure mekunge azodzoka. Iye aitotarisira kutoti maybe ndainge ndichazonetsana naye like I had done the previous day, but akatoona kutoti ndainge ndatova bore ndisisina kana pressure naye. Zvadaro mukomana ashe ndakabva ndachizotanga kutaura nefrendi yake, takataura paya tikatowirirana tikatosila deal, then mangwana acho ndikabva ndadzokera kubasa. Later in the evening munhu kwava kutouya akatonditora tikatoenda tose kulocation kwandainge ndichigara, ndokubva tataurirana paya. Akabva andiudza kuti iye ainge achida kuti tinge tichizogara tose, ndokutotanga kutogara tose kwatakaita kusvika pari zvino. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi ndo kupindawo kwandakaita mumarriage uku. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakanzi pamhiko idzo dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndakaendawo kuMozambique, handizivi kuti zvimwe kuda n'anga yacho yakangondidyira mari here, because so far mari yandakasiyako kuMozambique inokwana iyo kuita $1,500 yandakanosiyako kuMozambique. Ndokubva ndazonzi ndainge ndichazoudzwa kuti ndezvipi zvandinofanira kuti ndinge ndichiita so that ndinge ndichikwanisa kuzoita mari. Then ndakazoti ndadzoka kunoko kuZim, ndo pandakabva ndachizofonerwa nemuzukuru wasekuru vaya, ndikabva ndazonzi kuti inini ndinge ndichiita mari, hanzi ndikufanira kuti ndinge ndichiita mazuva awo anokwana kuita 36 days ndichirara nemapenzi. Hanzi usiku hwoga hwoga ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichivhimana nawo mapenzi awa. Kana ndavhimana nawo mapenzi then ndinobva ndazorara nebenzi riya. Zvino ndakabva ndazonzi sarudzo ndeyangu, kana kuri kunzi ndinenge ndashaya benzi rechikadzi rekuti ndinokwanisa kunoita lula naro, then ndinofanira kuti ndinge ndichitonoita lula nebenzi ndichiita sekunge tinenge titori ngochani. Saka ndo zvandakaudzwa izvi nemuzukuru wasekuru avo vakandibatsira. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kuti inini handina kuitwa scammed here nenganga iyi yekuMozambique, but from the look of things pandakati ndiri pamba pavo sekuru vaya painge patori nevamwe vanhu avo vainge vatouya kuti vange vachivatenda sekuru ava. Ndokusaka ndakazobvuma kuti ndinge ndichisiya mari iyo yandainge ndiinayo, because ndakatoona vamwe vanhu vainge vakatobata mabag ema-US dollars, uye zvekare vamwe vainge vaine mamwe mazimotikari, mamwe ekuSouth Africa, vazhinji vemuno muZim, vekuZambia, vose ivavo vachinzi vainge vakarombesewa navasekuru vacho. Zvino ndidzo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera, dzekuti for 36 days ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemapenzi, whether murume kana kuti mukadzi, each and every night, 1 penzi per night. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndoda kuziva kuti am I being scammed kana kuti zvino izvi ndezve genuine. Hanzi for 36 nights I have to sleep with different people avo vanorwarawo nepfungwa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So it was last week wainge uri musi weSaturday. Mukoma nashi, my husband was not at home, ainge akaenda zvake kuborder kuti ange achinotendesa passport, but pane zvakazoitika mukoma zvekuti kusvika pari zvino handitombonzwisisi kuti what was really happening. So pandakamuka ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda mumba mainge mapinda matsotsi, because I had closed my bedroom door, but ndichinomuka ndakabva ndaona kuti door iroro
rainge rakavhurika. Ndakabva ndazomuka paya ndichitarisa ndikabva ndaona kuti everything was in order. So kusvika pari zvino mukoma ndinozvibvunza kuti kodho iri rakavhurwa naniko, because ndainge ndakatorikiya dho iri, but ndakati ndichinotarisa mukoma ndakabva ndatoona kutoti raitorakidza kuti rainge raka unlockwa, but the key it was still on the door. Zvinova zviri zvinhu zvekuti kusvika pari zvino zvinotondivhiringidza pfungwa kuti why is it pandakazomuka ndakaona dho rakavhurika kudaro, ende ndakatoita zvekutovhunduka ndigomuka mwoyo wangu uchirwadza. Pandakamuka kudaro ndopandakabva ndaona kuti dho rainge rakanzi bhenen'ene, rakashama. So handizivi kuti is this the start of my spiritual encounters kana kuti what is going on in my life. Kubva musi iwoyo kusvika pari zvino ndava neproblem yekuti dzimwe nguva musoro wangu unombotema, but hautemi kwenguva refu, unongoti kaa kudai obva watanga kubanda for about 5 minutes, but yei pa5 minutes idzodzo hama dzangu ndinenge ndasukwa kane mazvinzwa nawo musoro uyu unenge uchitema zvisingaiti. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe vange vachindibatsirawo, kana vanhu vakateererawo nyaya yangu vanokwanisa kundipawo maadvices, vandipewo maadvice. Zvaizvezvi ndinotorara ndakatokusha salt yemagodo mumba kuti ndinge ndichikwanisawo at least kungozorodza pfungwa dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. What a strange spiritual encounter kuti wava kuenda kunorara ukiya dho rako, kana wakiya dho paya then ovozomuka ovoona kuti someone has unlocked the door. Zvakangooma hazvo vedu, ngatitaurei navo mucomment section.